Panguva ine kwanzi mutungamiri wenyika nemamwe madelegates ake anokwanzi ma-allies over the weekend they dashed aiwa to the brigade farm kunoonekwa kunzi vaiona kuti voita sei neplan ye2030 sezvo they managed aiwa kuovercome the Chwenga faction yema veterans pamwe chete nema-opposition members pa the 22nd annual conference. Sarapita mashoko in update. I'm sure vamwe vanhu vakaona ma-videos aikuda pa-social media mutungamiri wenyika ane ma-allies ake kubrigade farm kuti vasubscribe walike watonga bell icon. Lin M anodanyira achiti the shadow MPs of ZANU-PF were called to a kitchen cabinet meeting in pre-Cape for a briefing on the looming crisis in the ED2030 agenda. The situation will require Senzo Chabangu, the hired gun for ED2030, to make further recourse in the CCC to accommodate these shadow MPs. They are being brought in to defend ED2030 in case any ZANU-PF MP decides to align with the anti-ED2030 faction when the motion is presented in parliament. Saka, the CCC MPs who are silent about the ED2030 agenda that will see the mutilation of our constitution are not completely safe, as they want to think danger looms. You might think you are standing when you are falling face down. Pray that Chabangu stays longer in India where he is receiving treatment. Achidzoka ukoyo chirikurira mu CCC. Thomas Kwarukuda panguva ino ari kutsanangura nana Lin M achiti aiwa situation iripo 1 kuri kuonekwa kunzi vakomana ve-ED2030 panguva ino they are paving their way varoda kuzama kuda calculate marisk ese kuti vanyatsokona kunzi nyaya yepachastajiwa in the parliament ZANU-PF is not going to lose. On the other hand, Senzo Chabangu zvekare ari kuonekwa kunzi akuti marumors zvamuri kunzwa kutaurwa nana Lin M chinzi Chabangu ari kunyika India ndoko ari kutritiwa pama-health issues ari kusangana nawo achingodzoka change chakachaya. Amen. Panguva ino these CCC MPs vakomana opposition they are being warned kuti support ZANU-PF at your own risk. Pina comment section medu muzamafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, chatonga bell icon.